Madzimai, muri kwero uko. Tiri kukokai panguwa ino yesarudzo kuti mutiudze kuti muchange muri kuvhota here. Hatidi kuziva isu kuti munovhotera ani, asi tinoda kuziva kuti makanyoresa here, uyezve zvii zvamuri kutaura semadzimai panyaya iyoyi yezvesarudzo. Kuti mutitumire vhidhiyo zviri nyore, endai pawhatsapp yenyu, motsvaga pakanzi Studio 7, motsvaga pane kasaina kakeplus, modzvanya ipapo. Pano kusvitsai pakamera mobva mati T pakamera ipapo. Kana masvika mukamera moona kuti muri kuzviona here pavhidhiyo yenyu. Kana muri kuzviona mubva madzvanya apa pane ka round up, mutanga kutaura imi kuti ini ndoitwa Marvelous Mhlanganya uye ndichange ndiri kuvhota musarudzo. Asi hatidi kuziva kuti muri kuvhotera ani, izvozvo ndezvemwoyo menyu. Muchinge mapedza kudaro mubva mangodzvanya kuti ta paka blue sign apo inobva yauya kwatiri isusu. Uyezve kana muchinge mapedza kudaro, endai munotumira WhatsApp yenyu panhamba dzinoti 001-202-465-0318. Nhamba dzedu zvakare 001-202-465-0318. Musasaririre madzimai, sarudzo idzi ndedzenyu.